All right. Muri Zimbabwe. I don't know what to say right now. Kuti because pane zvinhu two zvaakuitika right now within the SADC circles muri Zimbabwe. In the diplomatic SADC circles right now pane zvinhu two zvaakuitika, right? So first kune team riri kuti iro we have seen the process yakashandiswa muZimbabwe to achieve Cap 3. And we have seen, of course, here and there, we have heard of, violence, and we have heard of Chichi, but mostly we have seen it was peaceful, and we have seen the public debates, and you can see that a lot of masses there were supporting Cap 3, takazviona, and vari kutaura ndevamwe vemusadhaka, right? Ndoda munyatso but so team iri riri kushandisa what we call isusu muno muZimbabwe tichiti propaganda yakashandiswa nana ZBC TV, vana Herald, vana chii neZimbabwean government. Handiti kupenda picture isenge zvinhu zviri kufamba zvakanaka, right? But kune rimwe team manje riri truly democratic, ringe ari madiplomats kubva kunyika dzakafanana naBotswana, kubva kunyika dzakafanana naZambia as of right now, kubva kunyika dzakafanana naSouth Africa, true democratic countries in Southern Africa, muSADC region munomu, handiti, right? So muri Zimbabwe zvakamira zvakadaro. Right now tambokuripotera tichikuudzai kuti pane information iri kutaura iyo kuti vaEmerson Dambudzo Mnangagwa vane plan yavapinzigwa, yavapiwa nemaadvisors yekuti voendesa chiwenga to SADC diplomatic talks ekumuonesa kuti ngaasiyane nekuda kuva an opposer of the voice of God, which is the people's voice. Right. Muri Zimbabwe ndoda kuti tinyatso kuchitaura manje, muchinyatso kunzwisisa kana takutaura zvematongego enyika. In fact, tinoda kuita get rid of words, mashoko akafanana kuti kutonga nyika. At this stage hatichaiti zvekutongana, tava kuita zveutungamiriri munyika. So ndakuda kuti tidzike deep nenyaya yeSADC, nenyaya yezvataugwa, nenyaya yevari kuda kupinzira ichi vachipinzira ichi, and what is going to happen or what is likely going to happen. Tiri kutaura nyaya 31 muri Zimbabwe. You just don't understand kuti it's a headache when a country muSADC munomu ine matensions anogona kuipachukira ava kukonzeresa kutiza also more and more Zimbabweans vachibuda vachipinda munyika dzakaita sana South Africa, ana Botswana, ana Mozambique, and headache kuma SADC states because they know kuti the tensions that are happening in Zimbabwe asi tensions are between the ruling party and the opposition. For tensions are between ruling party and opposition, most and almost always, well, the ruling party in the military, in the state apparatus, everything. And so at the end of the day, apana chinonyatso zoitika, opposition nge chingopopota chingodemba chitase. But now kana takutaura zvokuti iyo pachayo ZANU-PF vanhu vokuti they both have direct influence within the military. If they have tensions idzodzo dzikazopfachukira dzikazozarisa dzikawandisa, chinogona kupera chiri chimoto chemashuwa. You understand? And that's bad. So these guys right now, they are trading in dangerous waters. So this SADC muri Zimbabwe, debates are kuitika within SADC diplomatic circles. Chiri kuitika ndechekuti they are trying to find a way to approach both these men, because right now it shows that Mnangagwa is wakabata
narration yake yekuti iye uri kutodiwa nevanhu and Zimbabweans have approved kuti he must go until 2030, but Chiwenga is the enemy here, the enemy of the people, and Chiwenga at the same time is trying to prove ndopatechitaura kuti the true democratic people countries here in SADC, because remember SADC inenge ichiinclude vana Tanzania anditi kwechimhomusi cheche chekuuraya vanhu manje mavhotsa pakaitika mavhotsa. I mean, it's not manje, it's now like 1 or 2 years, and it is Samia Suluhu, that one, and it so ndokune paMozambique pana Chapo, Daniel Chapo, and it, do you remember my demonstrations akaitika pakavana ZANU-PF zvikazopindira kubatsira ruling party, and it, so when you see that, you can see kuti SADC by itself itoro infiltrated by my leaders are very controversial. My leaders say kuti how they come up to power, how they are still in power, all of those things are not only questionable, but we have proven history of what they did. Because there is nothing, let me elaborate this, Zimbabwe. There is nothing good about a leader aneropa maoko ake. There's nothing good about a leader aneropa maoko ake. So kana pachinzi Mozambique makaitika demonstrations vanhu vakapfudzwa, and then tiri kuuya takagara pamaSADC tables, we are looking at Emerson Mnangagwa trying to extend his term, and he's the same guy who helped Daniel Chapo Mozambique to control the masses using brutal force, controlling the masses using brutal force. And now that same guy wants to extend his term. What do you do, makagara pa table? No support, I don't say you remain neutral. You know, you don't want to talk too much because Muri people who came to power and who maintains it controversially. But to say controversially, I mean, iroro way to shaniswa chitaura must celebrate. Katapta zoti pane vanhu vakapfudzwa, we cannot say you are controversial. You are, yeah, muri Zimbabwe, right word rinoindira nezvo zvomu comment section, because varchi, right? So muri Zimbabwe, right now SADC iri kutaura zvairi kutaura, iri kutozama kudecide kuti you approach both these men say, because pakati pavo panotaridza kuti hapana nebasa stereki nokuti kwai SADC yazoti kudii. At the end of the day they might just do whatever they are thinking. So stay tuned. Tiri pamzinda wevanhu neni Super Nexus, and we are digging deep. Tingange chiwisa more fire. Peace.